Sezva muri kuona ka muri yeZimbabwe panapa ndine shumba munogara muchiona mazishumba mahombe apa zvinonzi catch them young ndosaka nhasi uno ndiri kukwanisawo kutamba neshumba saizvozvi ndofunga toda kuti tingopiwa ruzivo zvishomanana naivo vepano tinzwe kuti dzizonzi dzakusiyiwa dzichitamba dzega dzinenge dzapa age ipi uyezve hapana njodzi here yadzinokwanisa kupa kune veruzhinji. Tinozviziva shumba mumwe angachonditaura kuti tumbwana nati kwakanaka kupfuya uto. Ndofunga kana munhu kakupfuya pamba pako munombowirirana vachiri vadiki so kana vazokura manje ndofunga ndo panozotanga kunetsa. Kusangana kwatiri kuita muri yeZimbabwe nhasi rari mwezuva ndofunga nhasi muri kuona ndichitamba nezvikara. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Nhasi tiri kukutorai palevel reshumba. Ndofunga muri kudziona dzichifara nekuti dziri kuziva kuti muyera shumba asvika. Maiona here Drumas Media inedzidziso murondere upenyu. Zita rangu ndinonzi Bigi Madonoro, ndoshanda pano tichishandidzana nemhuka idzodzi shumba ndo dzatinochengeta pano. Saka dzamuri kunoona munomu mune tuvana tweshumba lion cubs. We have got 6 of them. There is 1 male and 5 females. Saka pane vana veshumba ivava vatinavo vese vakaberekwa naana mai 2. Vanhu vava vari kuseri uko kwamunoti kwamunenge muchitenderera muchidhiraivha madziri ndoko akaberekwa vana ivavava. Imwe yakabereka vana 2, imwe ikabereka vana 4. Saka makuriro adzinoita mamales kazhinji kana tikadzisiya dziri kuna namba bacho nana mai vacho, mamales anowanzouraya tuvana itoto if they don't belong to that particular male. Saka isusu tinozotora vana ivavo tovapa mukaka. There's a special formula yatinoshandisa from 1 month kusvika pa 2.5 months dzinenge dzichinwa mukaka chete. Saka from that stage iyoyo tinozotora means tosanganisa zvekare neformula iyoyo dzichidya. Saka as it goes on kukura kwadzinenge dzichiita tinenge tichinja diet yacho dzichazotanga kudya nyama chete kusvika dzakura. So this group reshumba kana this pride iri munomu, we are going to build another enclosure for them. Mibvunzo watiwanzosangana nawo ndeyekuti munodzidzorera here kuna ana mai vacho kana kuti dzichaenda kunojoina dzimwe shumba hombe here. Mibvunzo hadzikwanisi kuenda ikoko because they will be killed. Lions are very territorial. So what's going to happen is we are going to build a big enclosure for these lions dzokura dzakadaro. Saka ndo maitiro atinenge tichidza interaction yabvunzwa kunzi vanhu vacharamba vachidzibata here kana kuti tichaguma togumira papi. Shumba dzedu vanhu vanotamba nadzo kusvika pa 2.5 years. Saka izvezvi dzamuri kuona idzi dzine 3 months ne1 week. Saka kusvika pa 2.5 years vanhu vanenge vachikwanisa kuya kuzotamba nadzo. Asi tinenge takuzorestricta panenge pane inonzi height restriction yekuti if you are not as tall then you won't be able kuya kuzotamba nadzo. Saka idzodzidzi kusvika patinozosvika 2.5 years vanhu vanenge vachingoramba vachitamba nadzo. Cut off date yedu sei tiri kuti 2.5 years. Shumba padzinozosvika pa 3 years kazhinji ndo patinoti ndo inonzi maturity age yacho dzinenge dzakutanga kubreeda. Mamales they become aggressive. Saka at 2.5 years they are not yet mature, they are not yet on a reproductive stage. Saka they are not going to attack anyone, they are not aggressive. Saka tinogumira pa 2.5 years ipapo ndo patinoti vanhu vanouya anenge achida kuya anobhadhara mari yake opinda madziri otamba nadzo sezvamaita vakuru. Saka tingati isusu inini kana ndichida kupfuya kumba kwangu
zvinoita here? Shumba is not a domesticated animal. It's a wild animal. And at the same time, it's a very dangerous animal. Kuchengetwa kweshumba pane mutemo weZimparks ndo vanoauthorize, ndo vanopa, you must hold a license inotendera kuti unge uchichengeta shumba. Uyezve haisi mhuka yekuti tikachengete pamba sembwa, imhuka dziri dangerous. Saka mubvunzo wenyu, I think the answer is no. Hazvikwanisike kuti uchengete shumba pamba. Ko pane macharacteristics here ariko kumhuka inonzi shumba tingati akanyanya kusiyana nedzimwe mhuka dzese? Macharacteristics aripo pane shumba akasiyana nedzimwe mhuka ndeyekuti vanhu vanofunga kuti shumba imhuka inongoda kuuraya, inoda kuataka. Dzemusango dzacho idzodzo vanhu havasi aware kuti lions don't just kill for fun. They kill what they need to eat. Saka isusu mhuka dzedu make sure kuti they are well fed and tine ukama nadzo. There is a special bond iripo pakati pedu neshumba idzodzo. We trust these animals. Idzo dzichiti trust awo to an extent. Imagine kuti patinotangira isusu kubva pa 1 month kusvika pane 2.5 years tichipinda madziri every day, tichitamba nadzo every day, taakutoziva izvozvi mukatarisa makabs atinawo munomu. Tinogona kukutaurirai kuti uyu ndiye mukomana uyu anonzi Chema, uyu anonzi Aurora, uyu anonzi Tamba, uyu anonzi Dora, handiti dzine mazita adzo dzese. Saka tinenge takutoziva kuti ndinhingi. Saka tinenge tichitoziva kuti kana tapindamo, kana ikatonzwa voice rangu inokwanisa zvekare kuita sei kuuya tichizotamba nadzo. Ko tinoziva kuti munochengeta nyoka, munochengeta shumba. Tingade kuziva kuti idzodzi shumba saidzodzi dzamuri kuchengeta dzichiri dikidzi dzinobviswa mazino here kana kuti dzinongoramba dzine mazino adzo? Aiwa, kwete, hapana chinobviswa mazino, dzinoanda kuti dzichikwanisa kudya nyama yadzo. So tikatarisa pane gumbo reshumba, ngatitarisei gumbo remberi iri. Sekiti yekumba, you find kuti ma-lions ane anonzi ma-retractable claws kana kuti nzara idzi dzamuri kuona idzi ndo dziri dangerous. Ndimakabata shumba, tiudzei zvamuri kufunga pamusoro pemhuka iyoyi. Ndiri kutonzwa kahanaka kuti ositi mhuka utotiziva nekurumoto nekudya vanhu. But I'm happy kuti ndazoona ka young one kacho. Ndandajaira kuona zvihombe zvacho, but today I'm very happy. Hello, Laya. Oh my God. Mwana wechikoro, kana uchiona shumba ndezvipi zvaungada kuti taure? Pandatanga kusvika ndanchitya nekuti kuchikoro nochingoudza kuti shumba wapinda musango unorumwa neshumba but pandasvika ndichiona dzidiki dzacho nanzwa kufara nekuti ndikunzwa kufara idect. Tongue tied. Ndaparisisa nekuti ndasandamboiguma kana kuibata but nhasi ndaibata shumba. Hello, muri yeZimbabwe, makadii zvenyu? Tinokuchingamidzai pano pachirongwa. Ini ndinoitwa Wendi Mandundu, tinobatikira tiri paLion Park Harare. Saka kunoku inini tinoita nezvekuchengeta mhuka, wildlife, but kunoku tinonyanya specialize nenyoka. Tinoita zvenyoka. Saka here I was driven by the passion kuchidokwa chekuchengeta mhuka nekufarira mhuka, how they behave and magariro emhuka musango ndo zvakandidriva kuti ndinge ndiri pano. Saka kunoku mhuka dzatinochengeta idzi nyoka, vanhu vakawanda vane misconception akawanda pamusoro penyoka. Nenyaya yekuti vakaona nyoka pfungwa inotanga kuva mavari kuuraya nyoka, but they don't understand kuti nyoka idzi though chiri chinhu chinotyisa, chinonyanyotyisa panyoka kuti ukarumwa wobva wafa, but
it's not necessarily kuti every species yakuruma inenge iri highly venomous. Kune dzimwe mhuka dzamusingato, kune dzimwe nyoka dzamusingafungire kuti nyoka idzodzo hadzina kana mavenoms, dzinenge dzine inenge iri mild. Tichireva kuti venom iyo is just capable for them kuti iuraye zvimhuka zvipuka zvainodya, but kumunhu inenge isina effect yakanyanya. Koita dzimwe futi dzatinochengeta dzinenge dzakaita kuti dzinenge dzisitomborina kana mavenoms, yatinoti venom, ukasha huturu hwekuti ukarumwa ndiwo hunouraya munhu, inenge isina. But vanhu vakangona yese inongonzi nyoka vanouraya nyoka nekuti havana uzivi hwakawanda pamusoro penyoka kuti tinodzichengeta sei ende nyoka idzi dzinofamba zvakaita sei maererano nekugarisana isusu pakati pevanhu. Saka isusu tiripo pakubatsiridza pahuman to wildlife conflict kuti tinogarisana sei nemhuka dzedu mukurarama kwedu nemhuka kuti ecosystem ibalance. Ko saka tichitarisa idzo nyoka idzi tingadziclassify here. Zvandiri kuda kuedza kutaura ndezvekuti tinoona vanatsika mutanda mumamisha vachibata nyoka. Vakaiona nyoka iyo munokwanisa kuibata here kuti nyoka idzo dziya dzaspiritual idzi hadzisi. Isusu kwatiri hedu hatina nyoka yatinobhilivha kuti is spiritual. Kwatiri nyoka imhuka yakatongosikuona Mwari. Saka isusu nyango idzodzo dzavanoti ndedzanatsika mutanda, isusu nyango vakatishedza kuti huyai mutore nyoka inouya yobatwa tochengetedza. Kana tichikwanisa kuchengeta, since panapa iri a conservation area, tinokwanisa kudzichengeta. Kana tisingakwanise dzisiri kuadjusta nemumacages edu, we have to release nyoka idzodzo kumwe kwadzinokwanisa kugara zvakanaka. Kana kudzipa venational parks ndivo vanoziva kwavanonodzireleasa kunenge kwakanaka, kunenge kuri kure nevanhu. Saka imimi hamuzvibvume kuti kune nyoka dzinonzi? Aiwa, isusu hatizvibvume kuti kune nyoka dzinonzi dzevanhu kana dzechivanhu, hatizvibvume. Nyoka inyoka. Maita basa. Muri Zimbabwe sei manzwa ndichibvunza mubvunzo wakadaro? Ndinotondera rimwe gore ndichishandira ZBC ndiri Manicaland Province Bureau Chief. Kwakaita nyoka pachikoro chinonzi Rukweza. Veparks vakauya ikoko, vaiti vakasvika nyoka idzodzo dzaisaoneka. Isusu veNews tikasvika taidziona, tototi ngatidzokerei munodziona, vosvika vachidzishaya. Saka zvimwe zvacho tichizobvuma kuti ndofunga zviri spiritual. Saka hanzina siwendi hakuna zvakadaro. Isusu patiri kuti hatisi kuramba kuti chivanhu hachiko. Chivanhu chiriko, chivanhu mabhilivhiro amunenge muchiita. Chivanhu chiriko, but pane zvandiri kuedza kutaura inini panyaya yekuti nyoka zvonzi iyi inyoka yambuya vangu yavagara vanayo, kana kuti inyoka inonzi panotyiwa pawanikwa nyoka, but nyoka iri kunzi ndeyambuya nhingi vanoroya. Isusu tosvika ipapo tadedzwa kunzi tibate nyoka yatoiona, asi tichinzwa izvozvo hatingatadze kutora nyoka nekuti isusu chatiri kuona inyoka. Tinotora nyoka, but tikazosvika tadedzwa kunzi hapana nyoka, pane nyoka panapa, tosvika toishayawo, hapana zvatingaite nekuti tinenge tafambira nyoka, asi nyoka yacho toita sei? Toishaya. Saka munhu nemunhu ane zvaanotenda maari, but isusu tikasvika tichinzi iyi nyoka iyi inyoka yevanhu, isusu hatizvitende. Tinongoti nyoka chisikwa chakasikwa naMwari, tinotora tochirescue, tonochiririsa kunenge kwakanaka. Ndofunga munotondera zvakare muri Zimbabwe. Tiri kuDomboshawa, kuGoromonzi, Domboshawa, yes, kwagogo kwasekuru vaya venyoka. Izvozvo tine nhau yatoda kukupai zvakare. Tiri kuMount Darwin, yemukuru akabatirwa nyoka zvikanzi aiwa iya mabata henyu, asi haisi yangu imhungu. Naizvozvo ukama hwevanhu nenyoka hunoratidza kuti huriko, asi ivava chete vanoita nezvenyoka ndo vanonzi havana mishonga, asi kune vanoshamwaridzana nenyoka vasingashandi kunyoka. Ipapo tinenge tane mibvunzo yakawandisa. Maita basa hanzvadzi. This
ndicho chirongwa chatakati nacho mhuri yezimbabwe. Ndozvati vazhinji vanga vasina ruzivo rwakakura pamusoro pemhuka idzodzi dzinonzi shumba. Munoziva dzakura apa nhasi tiri kudhira nezvivanana. Ndinotya kudyiwa nekuti dzinogona kufunga kuti sawira akuita sei. Ndochirongwa chatanga tinacho. Ngasaka nemune zvimwe zvirongwa zvichiramba chikupai. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.